Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumane. Mkoma Prince makadizeni. Ndinofara chaizvo nekuti takwanisa kuzotaura tese pazuva ranhasi. Zvotyisa kakuona tsoga nevanhu vatakangokura tichinzwa kuti vana Robert Tapfumane rikandingoti pamwe inyashawo kutaura naMukoma Robert Tapfumane. Muchakurawo. Zvakanaka izvo. Handitika no mabasa ndo anoita kuti mukure muchitiziva nokuti mabasa edu isusu haasi secrecy, mabasa anoitwa papublic, ndosaka mazita edu achizongowanikwawo apo nepapapo. Toona sekudaro ndozvotoitika ndizvozvo. Last week Mukoma Prince ndakaita interview naTafadzwa Muchena kana kuti Apostle Dunamis kana kuti Prophet Dunamis. Apo takataura zvinhu zvakawanda panhaurwa iyoyo zita renyu rakabva rataurwawo, vachitoti ini ndakashamisika kuti mukomana uyu akundipandukira. Chekutanga ndechekuti murume anonzi Apostle Dunamis kana kuti Tafadzwa Muchena munomuziva here? Apostle Dunamis ndinovaziva. Munovaziva? Ndinovaziva. Makatanga kuvazivira papi Apostle Dunamis? Apostle Dunamis ndakavazivira kuTriangle. That was 2016. In fact, vakauya kuTriangle towards end of the year 2015. And then 2016 ndo pandakatanga kuvaziva when he came to launch or open his church kuTriangle ikoko. And so ndo pandakavazivira ipapo. Anditi saka vauya kuzolonja church, makatanga kuenda kuchurch kwavo here kana kuti zvakafamba sei ipapo? Right. So zvakaitika ndezvekuti inini zvangu ndandagara ndichitongopindawo AFM. Saka pavakauya as a new church yanga iripo, takaendawo tichida kunoonawo kuti zvakamira sei. And I still remember kuti ini kuchurch kwedu kwandaitopinda taitoti tikasvika kuchechi totoita intercession. Saka the other day ndakatoenda pachechi kwavo sechechi nyuwani yanga yasvika, ndobva ndato leader intercession paya. Ndobva vatoti waita zvakanaka wauya, kana uchikwanisa futi kuzouya wozouya futi, tichingodaro. Saka paitoitwa macrusades sechechi yanga ichangouya, semunhu anga achangouya kuzoranda chechi kuarea, kwaitopindwa chechi almost every day. So madays okutanga takamboenda, ndobva tambosiyana nazvo, ndobva tamboramba tichienda kuchechi kwedu, ndobva tazoti manje tati garei, ndobva pangoitawo vakatidhonzawo, ndobva tazoenda kuchechi ikoko. Patakaenda kuchechi ikoko ndobva takatotanga kutopinda chechi navo, tichitongovawo vanawo vaitongowo alright. Toti tikapinda muchechi, kune vamwe vanofarira unogara kumashure, like zvokuti unogara kumashure wangoonawo vari kumashure. Ndozvatakatoitawo patakatotanga kutoenda kuchechi ikoko, ndobva tanogarawo kumashure ndokuti taitongogarawo kumashure because tangouya kuchechi. So chechi yakazoramba ichikura, tichitoita macrusades tichidii, ndo patakazongotangawo kuonekwawo kuti tinewo zvatinogonawo kuita muchechi, tine patinogonawo kutungamira tiri muchechi. Zvakanaka ndo mafambiro zvakaita. Handiti saka tingati ikoko yakagara branch iroro kwenguva yakareba zvakaita sei? Triangle tingangoti chechi yakagara almost 2 years.
so right, I think 2 years and a half, because January tingatongoti chechi yakatanga kutoti January 2016 chechi yakatotanga kutoita sei chechi yakatotanga kutomuvha 2016 January, February, March, April. I think inini ndakazoendawo kunana April or June, handichanyatsozviziva zvangu madates ipapo, but from 2016 2017 and then 2018 muna January, musi wa31 January, inini ndakabva ndabva kuZimbabwe, ndopandakabva ndauya kunoku kuSouth Africa 2018 January. But ndakasiya chechi iriko futi, ndakatosiya vanhu vachitovako kuchechi. I still remember 31 January wandakatozobva ikoko, Sunday yacho ndaitori pachechi. Sunday yacho ndaitori pachechi, ndobva ndatozokwira bhazi musi weThursday. Saka ndakatosiya chechi iriko. Vamwe apostle vanga vatobva vakunotanga futi kuHarare. Vakunotanga mumasvingo because vakabva kuTriangle ndobva vapinda mumasvingo. Pavakapinda mumasvingo vakabva vasiya umwe mwana wataiva naye futi ikoko. I'm not going to mention the names. I'm not good in mentioning the names. Like what happened to me. Because mogona tozotsvaga kuti mwana right. So what happened ndezvekuti vakabva vasiya umwe mwana ikoko, ivo ndobva vamubva ndobva vaenda kumasvingo. Ndobva ndatobva, ndopandakauya kunoku. Mukomana akasara ikoko vanga vari vakomana 2, ndobva vasara, ndobva vatopusha. Handizonyatsoziva kuti zvakazoperera papi, because ini pandakauya kunoku ndandisina communication yakati dzvikiti nevakomana kuti ndibvunze zvavapapi, but they were still leading the church that side. Apostle vanga vava kumasvingo, pavakabva kumasvingo ndobva vachizoenda kuHarare. Saka ndingangoti in short, chechi yakagara zvekubva 2016 up to mid 2018 zvichienda zvakadaro. But sekunzwa kwako nevakomana vakasara, because chechi kutaura kunohuka hakusisina kunzvimbo iyoyo, vanoti zvakafamba sei kuti branch iroro ridissolve? I think chakazotanga kuitika ipapo ndechekuti apostle vanga vasingachaendi kuTriangle, kubranch, vanga vasingachaendi. I think basa ranga rakunyanya kuvawandira kunana Masvingo nokuHarare. KuTriangle vakomana ndobva vachitongosara ikoko, ndobva vachitozongobvawo vasina. Handizonyatsoziva hangu kuti zvakazofamba sei, but zvimwe zvandakazongonzwawo ndezvekuti apostle vavasingachaendi kuTriangle, vakomana ndobva vachongoti isi takutoendawo. Plus I think chechi inenge yanga isingachanyanyi kusapotawo vakomana ava semasapotiro ayaita apostle, because unongoziva kuti vanhu kana vajaira munhu mukuru vachizosara nevana vadiki, hazvizonyanyi kuita sezvazvaiita pane munhu mukuru. So handizoziva kana kuti handina kuzonyatsopabata pakataurwa naApostle waita kuti inini ndakazoshamisika Prince akundipandukira. Makanga makomenda kana kuti mataura kuti chii? I think handizive kuti ivo vakazvitora sei. Nekuti zvakatoitika ndezvekutoti pavakatanga kunzi Apostle Dunamis vakupenga, handiti inini ndaitaura navo sababa, handina kumborasa communication navo kuchero kubva zvidii, but pane mamwe madetails ekuzoti semwana hauzonyanya kubvunzisisa, handiti. Saka even chero pavakasiyana namama vekutanga, handina kutombovabvunza zviri jipi kuti ko zvazofamba sei, zvazodii. Vakangosiyana ndobva tatoita move on pane pavaenda pacho, because ndobva vakaita sei, ndobva vakanga vatopi, handiti. Saka kuti uzobvunza kuti avo kumashure uku makabvirei kuna mai, semwana hauzobvunza. Takangoti vasiyana, tatoita move on, tatova pane vanhu.
izvozvo zviriko hapana asingazvizivi zvoitika mumhuri dzakawanda. So pavakanzi vakupenga ndakatovafonera inini ndikati ko mudhara zviri kufamba sei, tiri kuzva zvikanzi aiwa ndiriko ini. Takatotaura conversation yakatonaka yatakatotaura, hapana kana zvakatomboshata. Ndobvunza kuti kosaka manje ndopavakatondudza kuti namai ava takasiyana, vavanga navo izvezvavo takasiyana tatove ne8 months. Handitombozvizivi ko ndezvecho mukurevesa here. Ndakatovabvunza mukurevesa here, takatosiyana. Handakuda kutodzokera kutanga zvechi, ndakuda kutodzokera kutanga zvechechi hazvandanda kuita zvisiri izvo. Ndobva ndatoti mama akuitei zvamukanzi vandanda kuita zvisiri izvo zviya zvokushandira vanhu. Havana kutopinda mumadetails akawanda avakazotaura nemi papai, havana kutopinda mumadetails avo. Ndikati kana mati mimi makudzokera kuchechi, makutanga zvechechi yenyu iye kuti it's still fine, we will support you, because vanga vagara vachingovo baba vedu. Ndobva vatonditi hauna mafotos ekutriangle here. Ndobva ndatovasendera mafotos ekutriangle ekuchechi handinawo, ndichitori nawo ndakamachengeta. Why? Because ichechi yedu ndibaba vedu. Handiti ndobva ndatovasendera, ndobva vatoti wakapenga. Ndobva ndatovasendera, ndobva vatondisira audio ndichazenge ndichiposta papeji pangu, mungozongoendawo muchikomendawo mucomment section muchitaurawo maziviro amunondiita tiri kutriangle, zvese zvataita zviya because kutriangle kwatoitwa basa raMwari zvemashuwa zvekutorevesa chaizvezvo. And hapana apa ndinoti pane chandakasuspecta kuti munhu ari kuita zvinhu kwazvo kana kuti ari kuita minana yenhema. Izvozvo inini handinazvoona. Taitonyatsokuona tichitonyatsofamba nechechi zvemashuwa, tikatoenda kuchechi musi iwoyo unotonyatsobva kuchechi uchinyatsonzwa kuti handinga ndiri kuchechi. So likewise ndakaenda pane post yavakazoposta, I think vaipisa here zvinhu zvavo zvavaipisa. Ndobva ndatoenda mucomment section muyamaya, ndobva ndatonotega foto rekutriangle tiri muhoho yaya yakatozara musi iwoyo. Ndobva ndatonotega foto riya tiri muhoho zvakanaka. Ndobva ndachinyora manje, ndo pandakakomenda kuti baba takadofara muchitaura kuti matendeuka madzoka makuda kutanga kuchechi kwenyu, zvinhu zvaa zvakanaka tiri kutriangle. Ndakatonyora zvakanaka paya. Ndobva ndagara zvangu. Ndobva vazoposta futi. Saka icomment section ichi ifacebook isocial media. Chero munhu hama yako chaiyo inotoenda kutonopostawo zvinhu zviri negative kana kukomenda zvinhu zviri negative pafacebook iyi. Isusu vamwe zvesocial media ndo titoripowo pamafacebook avo totoswerapo. Saka kungofambisawo makomenti. Saka ndakazonoposta pamwe, ndakazonokomenda pamwe manje. Ndobva ndakatongoti baba munenge makamhanya kuenda kwana Zico. Dzimwe nyaya mungadai makangosovha musina kuenda kwana Zico kana kuita sei. Plus apa tichine one sided story yenyu chete. Yekumwe uko hatisati taita sei tainzwa. Ndobva vadopindirawo mucomment section muya kuti saka manje Pauro hanzi Sauro paakatendeuka akauya nemukadzi here kuti mukadzi azotaura kuti zveshuwa baba vaidai asiye zvino vatendeuka. Ndobva tatopindirana papaya. Indaitoti tiri kutojoka. Andozvona. Ndati tiri kutongojoka icomment section ka. Mundara vedu vatodzoka vari kuti ivo vakuda kutanga chechi. And we were ready to support him. Vatotanga chechi like we always do. So ndatopedza papaya ndikutoti tachitongopindirana tichitotamba tichifambisa comment section. Within some minutes vatondibloga pafacebook. Baba vangu vatondibloga. Within some seconds again macomments aya hasipo atobviswa. Andozvona. Ndinombovabvunza kunodaiwo so kuWhatsApp vandibloga. Ndinombovabvunza ndobva ndatoti ndobva ndatongosiyana nazvo zvakadaro paya.
So ndoba ndakazonzwa manje interview yenyu ndikuzwa zita rangu riri kumentionwa vatoti unozwa mamentionero avakaita zita rangu ari so funny. And I'm still asking myself, was it even necessary to mention my name on the interview? Mamentionero avakaita zita rangu vakatotanga vakati umwe mwana wangu wekutriangle Prince vakataura Prince Katu vasati vazonotaura zita rangu rese nesurname. Wow, like seriously, was it even necessary? Hanzi atondipandukira hanzi ndakatoona kuti atokonektana nemweya uya. Really? Ko mweya idzi dziri kutaurwa ndedzipi dzandakonektana nadzo? Ini ndiri kutongoti tikuitawo zveFacebook, hatongotaurawo kwaFacebook. So that's what happened. Tivazosvika pakuti ndakavapandukira. Handizive kuti mapandukiro iwayo kungoti tikutaura zviri mucomment section, kungotaura zviri paFacebook ndokupanduka kwacho. Because mind you, since pandakabva kuZimbabwe handina kumborega kutaura navo. Ndaingotaura navo semunhu aititungamirira kuchechi, semunhu wataifamba naye, semunhu wataibatsirana naye, zvese izvo handina kumborega kutaura navo. So maybe ndokupanduka kwacho kwandakazoita ikoko kuti ndakaenda mucomment section ndobva ndangonotaura kuti but tine one sided story. Makamhanya kuenda pana Zigo kunotaura nyaya kunana Zigo isocial media. So I think ndokupanduka kwacho kwandakaita ikoko. Sekutaura kwawaita kuti muri kutriangle baba vaifamba neshoko muchinyatsoto, by the end of the day mabva kuchechi muchiti zvechokwadi nhasi basa raMwari rabatwa. Vazobva kutriangle vakuno kuHarare vakushanda naProphetess. Pane mutsauko here wavakaona mabasa avakanga vachiita vari kutriangle nemabasa avakanga vakuita kunyange zvavo kunyanya vakanga vakushandira pasocial media? Mutsauko ipapo panondinetsa manje kuti nditaure kuti mutsauko ndakauona. Mutsauko ndogona ndakauona. But issue iri kuitika apa ndeyekuti inini I was not on the ground kuHarare kana kuti pasocial media pavakanga vakushandira. I was not on the ground to differentiate kuti zvataita kutriangle, right? On the basis of being on the ground, right? I can't say there is a difference. But ndichionawo paFacebook, ndichionawo zvavaiita, ndogona kutaura kuti difference iripo. Why? Maybe because pavakazotanga kuzoshandira paFacebook kana kudika vakazotanga during lockdown. During lockdown ndo pavakatotanga kushandira paFacebook. Was 2018 iyi vaitoenda kuchechi vachiita sei 2019 zvekare I think vaitoenda kuchechi. I think kana ndisina kukanganisa kunzwa vaitaura kuti 2018 pavakachata vaitobva kuchechi kapa pavakachata paya, which means vanga vachine chechi. Vaitobva kuchechi pavakachata 2019 zvekare vanga vachine chechi. Handina kuzonzwa hangu nhoroondo ya2019, but I think kuti vanga vachine chechi. 2020 manje ndo pakazoita lockdown. Pakaita lockdown paya ndo pavakazotanga zveFacebook. Pakaita lockdown paya ndo pavakazenge vakushandira palockdown vachidi. So the other thing that surprised me chandisina kuona kutriangle ndechekuti baba vangu vanga vakuprofita. That thing surprised me because kutriangle alright, kutriangle ndingati maprofitira vaiita vaitongoti vachinamatira munhu handidika vachinamatira munhu paya votongomuudza zvakati vachinamatira munhu
I think ndo kuprofita kwavo kwavaita vari kutriangle ikoko but iyi yavakazenge vakuita manje vakuharare newavaishanda naye mukadzi wavaishanda naye mukadzi wavo wavaishanda naye zvasiyana manje because apa vaitaura kuti vaitoprofita vakagara nemunhu wa1-on-1 vachidii but kutriangle ma1-on-1 avaiita normally zvangu tisimo ma1-on-1 acho kana vaiprofita ikoko but muchechi kuti vati vamira vari kuprofita munhu and izvo zvanhauzviona kutriangle semunhu waitaura nababa ipapo mubvunzo wangu wakada kuzoya futi kuti kutriangle vaiprofita kuti vanga vasingaprofiti kana kuti vaishandira basa ramwari zvakaita sei saka wabva waita se wabva wapindura but semunhu waitaura nababa iwewe wakambopinda here kana kuti muconversation yokuti unyatsonzwa kuti chiprofita ichi chatanga sei tinganguti sevanhu vanga vari padhuze nepadhuze so handina kuzombobvunza kuti ko makuprofita because chandoziva manje ndechoti mudhara wangu inini ndandakumuziva zviri zvokuti ukaona chinhu chaanenge akuita ukada kuenda mberi zvekunobvunzisisa manje unobva watokatwa ipapo wotoudzwa kuti uri mwana kaiva alright andozvona saka since inini ndandava kunoku ivo vari ukoko mulockdown umu kuti ndichivabvunza kuti mudhara makuprofita makatanga rini you never know ko chipo chamwari chinongouya anytime kawakari vanhu ndizvozvo andozvona saka kuti ndizobvunza manje kuti mudhara makuprofita imi makatanga rini zvoita sokuti ndiri kudhauta zvokuitwa nani namwari zvokuitwa namwari pamunhu waona kana kuti ndakutoshora mudhara wangu paipai kuti ko imimi mudhara makazotanga rini kudai kana ndakutoita sokuti mudhara vari kunyepera chi vakunyepera vanhu but handina hangu kuzobvunza kuti ko mudhara makatanga rini kuprofita because ndakaona vanhu vachiteerawo vachitoita sokuti vanhu vachitoti hazviri kufamba zviri kudii une uchingoonawo cha because hakuna munhu anoenda kunhu kusiri kumuitira ndizvozvo I believe kuti pavakazenge vakuita zvekuprofita vachitaura pasocial media paipai ndaitovatevera handina kana zuva 100 ndakamboti handiteereri muchena handiteereri boatcutter ndaitovatevera because vamuchena inini vane zvavakatoitawo muupenyu hwangu zvavakatochinjawo kuti nditovawo munhu ari panapa zvonhasi ndine zvandototaura kuti apa zvakaitika nokuda kwamuchena andozvona saka handina kana pandakambogara ndavadhauta but maybe inhau yokuti ndanditori kure navo zvokuti handina kuda kuzonyanya kupinda dhipi kuti ndichivabvunza kuti ndaramba kuprofita izvozvo ndangoti vari kuzviitira zvinhu zvavo nemunhu wavo because pavakatangana naprofetes vavagara vachitoo nechechi ka saka angoti vanhu vatosangana vari kuita zvechecha saka ndizvozvo zvakangonaka zvakadii zvakadaro saka kuti ndichizoti ndakazoyera chiprofita chavo ndono ndechechokwadi kana ndechenhema ndinganyepa ipapo handidi kutaura zvisiri izvo pavakanga vasati vakubloka pafacebook kana pawhatsapp muchiri kutaura mese pavakavabvunza nenyaya yekuti maakupenga vakati aiwa handisi kupenga ndiribo asi namai futi kunoku vaivai vandanga ndanavo takasiyana tatoni 8 months makapinda dhipi here kuti umbobvunza kuti baba ko chikonzero ndechei dhipi ndozviya zvandambotaura kuti mudhara wangu ukamupindira dhipi ka anobva atokumisa ipapo okay saka inini ndakangoti ko makaita nasei futi zvakafamba sei ndobva vatongoti ndakatongoona kuti zvandandiri kuita hazvisiri chi mweya wangu wanga usiri at peace okay zvandandiri kuita hazvisiri izvo mweya wangu wanga usiri at peace saka mazuva anaya ndakatongozvigarira ndega ndoda kutotanga zvechechi ndoda kutodzokera kuchechi ndobva ndatongoti kana madairo isusu tongokusapota zvamunenge maita because ndozvatakagara tichingoita tongokusapota zvamunenge ngoita masapotero atakakuitai pamakauya kutriangle paya chero hedu takazononoka kuuya but takauya tikazokusapotai ndo masapotero atinongoidi
Actually, people in Triangle are still waiting for you. If you go back there, they will still welcome you. They still love you. But no Triangle don't tell now. I said, and who would Chawana change a guide kuno. So people still love you there. No matter that, I can only my photos of Triangle, send the Reggie, send it, Novanda send it. I say, goes open that deep one you did with Zama, Zavakarambana, inini, even Zimawa. Kuti ndizobvunza iwo manje takaona kuti ningatodena dzakawana zvazvakanakira ndezvekuti isusu takazvibvunza kuti zvavakarambanirana vakabva vataura ivo kuti ndofunga wakazvinzwa iwewe sekuziva kwawaita vamuchena nezvavakazotaura paya kuti ndo zvandakanga ndaakuita nevamwe venyu kuti Triangle makazvigamuchira sei? Very surprising mukoma Robert. Very, very surprising. Takadoshamisika. Ikandiseni indakadoshamisika. So, andizivi kuti because pavakaenda kuNigeria takatoti mundaraunda aenda kuNigeria. Hazvatodi zvatonaka. But hauzozivo manje zvinenge zviri mudzimba. Because if we look deep into this matter, ukatarisa manje zvinenge ukanyanyoteerera nekuzodzamisa pfungwa unoona kuti mudzimba umu tichitoita zvakawanda tisingazive dzimwe dzenguva tichitoziva ndo zvatiri kuita because tiri kuda zvakati anozvona. Saka zvinhu izvi zvavakatotaura paya inini personally zvakandishamisa. Ndiri kuti zvakazonyanya kundishamisa because taingozviona ndiri kuzvikondiradhikita panapa. Ndiri kuda kuti inini hazvina kunyanya kundishamisa kuti ndo zvavakanga vava kuita. Why? Because mamwe masigns eizvozvo takanga taakumaona paFacebook. Nekuti isusu taiziva toziva vanhu vekuchechi vasingaite zvinhu zvakadaro zvavakanga vava kuita izvo. Toziva vanhu vekuchechi vasingaite izvozvo. Saka zvakangotishamisawo kuti kusei takatotanga kutoshamisika paFacebook kuti ndo zvavakuitwa kuchechi here izvi. Tisati tatione maresults kutozotiudza kuti vava vakuita zvemushonga ndo vega vakatotiudza isusu tisati tatozviziva. Saka ndo pavakatotiudzira kuti vakuita zvemushonga of which pavaitoita zvacho izvozvo taingovatambira still because vanhu vataiziva. Hatina kumbovarasa kuti zvino saka vakupfeka magemenzi matsvuku nechii vakuenda kumvura wati because mamwe mapictures vari mvura taimaona vachinoputsira mazayo mukaka mvura taimaona. Hatina kutombovajaja taingovada vakadaro. But ikupindura mubvunzo wenyu inini semunhu anga ainavo kuTriangle zvakatongondishamisawo kuti vazoduravo kuti vaita zvemushonga. But the good thing ndechekuti vaita sei vari kuti ivo vatendeuka, which is good. Amenoka ndapindura. Pane pawati pamakanzwa kuti vaenda kuNigeria wati takati this is good. What is good about going to Nigeria if you are a man of God? Right. Chakaita kuti this is good ndechekuti like what he said kuti vaitenda kana kuti vaiona maclips aJeremiah Omoto ayaya. What I said is good pakuenda kwavo ndezvekuti munhu akanga achida Jeremiah Omoto kubva kudhara. Zvataitoonawo inini zvangu ndandisingaite zvevanhu vacho kudhara, but pavakatanga kutofarira Jeremiah Omoto vachiita sei ndakatotangawo kutopindawo mazviri ndichionawo vana Jeremiah vaya ndobva vatoti inini mumwe munhu ndomufarira handizvi. Saka pavakazoenda apa ini ndakangoti mudhara wangu vazonyatsokufulfila dream ravo rekunosangana nani naOmoto. Ndo chandaiti that was good kuenda kwavo. Plus pachokwadi chaipo ka tiri patiri kudaiwo so ndenchitoone munhu waMwari wandinonyatsozwa anenge achindiitira
Hani ndenchiona munhu waMwari wandechitotenda zvokutodaro zvokuti chero ndikasvika pavanhu vachiri vakatanga kutashata. Number 1 ndogona kubva ipapo. Number 2 ndogona kudefenda munhu waMwari zvokutodaro. Because inini kana ndandotanga hangu naro ndodzigona. Saka une munhu waMwari waunenge uchitotenda. Saka ndozvaya pavari ivo vaitotenda kuna Jeremiah uya zvokutodaro chaizvo. Saka kuenda kwavo kwavakaita kwakuri kuzadzisa kutenda kwavo kuchi handizozivi hangu zvokuti kunozonopiwa masimba kana kuti handizozive izvozvo. But inini ndine kutenda kwangu kuti ndinoziva kuti ndikangosvika pamunhu waMwari iyeye chete zvangu unoziva kuti kune kumwe kutenda kwekuti unotongotenda chete kuti zvandatongosvika panapa zvanaka ndo kazhinji ndo zvimwe zvatinotoendera kuchechi izvozvo chete kunonamata. Ndikangopinda muchechi chete nhasi ndaenda kuchechi ndakaremerwa but ndadzoka ndakunzwa zvakanaka. Kune munhu andotenda kuti ndikaenda kuchipatara ndikatonwa mapirisi aya ndotoita sei ndopora. Koita umwe munhu wekuti nhasi ndingonzwa kuti kuva down rega ndimbofonera mai vangu. Ofonera mai vake munhu iyeye wotonzwa kuti ndadi ndaright. Kuna umwe munhu andotenda kuti ndikangomhoresana chete namukoma Robert Tafumanei zvangu zvatoti zvatonaka. Pane umwe munhu andotenda kuti matorero anoita nawo mukoma Robert Tafumanei kuda kutosvikawo ipapo. Handozvona. Saka morendi yari unosangana nemi mukoma Robert Tafumanei muchingotaura mashoko 1 2 3 kwaari chete chero musina zvimwe zvamaita kungotaura mashoko ekuti chibasa ichi chonoda kuti utoshinga munin'ina izvozvo chete. Umwe munhu andotenda kwazviri chete kuti ndasimbiswa. Saka ndo zvanga zviri pana baba kuti baba vaitozwa kuti ndoda kusvika ipapo. Saka zvema-events kana zvezvakazonoitika vavaikoko zvavakazoonawo zvikadii izvozvo zvava zveikoko. But kuenda kwavakaita inini ndakatongofarira kuti vazadzisa kunosangana nemunhu wavanotenda kwaari. Comment yakakublokesa ndeyekuti wakanyora kuti baba munenge mamhanya kwamaenda uku ende zvakare tiri kungonzwa one side of the story tingadai tanzwa ese maside enyaya iyi. Iwewe wakanzwa maside enyaya iyi. Dai nhasi wanga usina kublokwa paWhatsApp kana paFacebook naApostle Dunamis wainonyora kuti chii? Ndainonyora kuti handizivi. Panonetsa because chinoitika ndechekuti inini zvangu mukoma Robert inini ndiri munhu wekuti nhasi chero ukandituka usafunga kuti mangwana handikumhoresa. Usatombofunga kuti nhasi chero ukandituka zvakadii watongonituka 5 minutes chaidzo dzikapera ndaichaka kugumbukira mheno kuti ndingotuka zvakadii. So pakublokwa navamuchena manje pakublokwa uku zviriko izvi mudhara. Hakuna dzimwe hama dzedu chaidzo dzisingatodi kunzwa nezvedu dzisingadi izvezvi hadzitotauri nesu mumagrupu emafamilies dzimwe hadzitorimo. Anomazvona. Saka chandinozviudza inini mumusoro mangu ndechekuti vanhu vakadaro tinavo mukurarama. Back to your question yekuti ndaizononyora kuti kudika handizivi ndainyora ndidii because zvaitaurwa zvacho handingaolright ivo vakataura zvavakataura handiti ka dzimwewo dzenguva ndobva tanzwawo zvatakazonzwawo kwaSisimeli handiti dzimwe dzenguva mafamily issues anonetsa. Because apa zvaiitika manje ndezvekuti pandaiti takangonzwa one side of the story inini zvangu nyaya ichitaurwa kwaZigo ndakaona hangu kwayakarerekera whether vachati ndizvo kana kuti hazvisi. Ndakaona hangu kwayakarerekera ndikatoona kuti inenge hoto yakuda kutangwa because obviously munhu ane logic
anongonoona kuti baba vari kuti ivo vadzoka kuchechi vasiya zvemanjuzu kozi paitaurwa zvemanjuzu kapa vasiya zvemanjuzu at the same time vari kuti vakarambana nemukadzi at the same time vari kutaura kuti ndakanga ndapinzwa muzvinhu zvakadai zviri kurevei zviri kungoreva kuti vakapinzwa nemukadzi muzvinhu zvakadai saka social media zvainoita manje yekuti whether pane ukama hwakaita sei muchapindurana chete ka bcause tikatarisa tikazonoteerera kwasisimeli zvakataurwa kwasisimeli tikatizonoteerera manje mukadzi wakaendawo neside rake of the story kuti chakaita kuti vasiyane chii ndo zvatakazononzwa kwasisimeli pamainterview ekwaZigo neinterview yekwenyu zvekwana sisimeli zvakataurwa kwasisimeli hatina kuzvinzwa penyu vakazongotaura kuti ndakaita magirlfriends chichi handiti but kwasisimeli manje amai vakati zonodedemudza zvimwe zvinhu zvakawandisa paya isu hedu zvisinei nesu because ko mutsvene wacho ndiani ndo pane nemvunzo because tikada kuzonojaja manje teta kutozvijajawo nesuka because mvunzo wangu inozongodzoka futi pakuti ko mutsvene wacho ndiani zvinhu zvakapera zvinoitika vanhu muchiita muhuoni muchiregererana muchienda kumberi handiti saka ndosaka inini ndaiva nemaindi yekuti baba mamhanya mukaenda kwana Ziko because tichazonzwa zvimwe zvinhu apo because tikatarisa kuti nyaya idzi dzakaitika muna September vanhu ava vakasiyana muna September last year handiti but dzaakuzobuda iye zvino manje zvezvira mumwe nomwe dzake dzaakachengeta nyaya dzokuti ukangotrigger one ipapo chete dzose dzobuda saka zvekuzononyora manje zvekukomenda kuti izvezvi ndichanokomenda kuti kudii ndichakomendi ndoblokwa futi ka pamwe blokwa kechitu pamwe vakanzwa zvaunenge wataurawo pamusoro pezvavo pamwe vakafara nazvo vanogona kuita unblock pamwe vakatsamwa nazvo vanobva vatokudhilita mumamemories block and delete oko details vana vobva vaita default setting zviriko futi the issue of Apostle Dunamis and prophetess Bolt Carter has divided the Christian community and the neutrals as well. Zvatipa picture yakaita sei kuma church leaders edu in general. On this one hausi kuti answer yako haisi kunanga kune vaviri ava but iri kumotivetwa nezvaitika pavaviri ava. It has divided the Christian community, it has divided the neutrals. Apostle Dunamis vane masupporters vari kuwirirana navo, prophetess Bolt Carter vane vanhu varita se vari kuwirirana navo as well. Zvatiratidza chii kuma church leaders edu atiri kuteera muZimbabwe? Mukatoti inini mhinduro yangu haisi kunangana nevaviri ava mondipisisa futi because ndiri kukomenda based on what happened. Mazona ndiri kukomenda on what happened between what these two. Right. So all right, to be quite honest, this also caught me by surprise. Why am I saying that? As church leaders or prophets or whatever they might call themselves, we do not expect church leaders to do such things. Nokuti kana zvichizobuda zvakadai unova nemufungo wekuti saka pamwe pose paya
ndichitoshanda nenzira dzakadai so, ndichishandiswa nenzira dzakadai so, ndichitotenda kunzira dzakadai so. Zvinotiurayira Christian community in a way yokuti zvakanaka hazvo kuti kana munhu uchingoita zvechivanhu itongogara wabudira kusaidi rechivanhu. Kana uchiita zvechechi itongogara wasiyana nezvemushonga, siyana nezvekumvura, siyana nezvekuda zvinhu zvinokasira. Ndo chimwe chinhu chatiurayira vatungamiriri ichocho, kuti munhu anoda zvinhu zviri chop chop nekukasira chaizvo anozvo. Saka vatungamiriri ngoti chedu isusu mavhoisi edu haanyanyonzwika. Tichizikanwawo tine zvinzvimbo kumusoro nogona kungozonzwisawo kuti dzazitaurawo fact kuti kana uchitomuda munhu wechechi zvemushonga siya, kana wada kuita zvechechi ita zvechechi, kana wada kuita zvemushonga ita zvemushonga. Toziva kuti iyi in'anga iyi, toziva kuti ava andimufundisa. Ameno ndadaira zvamabvunza. I know Apostle Dunamis is going to listen to this interview, and it's unfortunate kuti vakakubloka social media platforms ese, saka you are unable to communicate with him. Assuming that you are sitting face to face with him today, unovabvunza kuti chii? Handichakwanisi kuvabvunza manje. Why? Because he came out open to people. He came out open to people, and he, as he said, he repented, and we are grateful. We thank God for kuti vakaona kuti zvavaita zvisiri izvo. Saka kuti ndichivabvunza, it won't be necessary because handina chimwe chandichakwanisa kuvabvunza. Unoziva kuti ndikavabvunza kuti saka makazviitirei, handiti zvofanana manje nechi vanogona kungondipa mhinduro yavakataura pakomend kuti Pauro paakadidi. Saka kuvabvunza manje kuti saka izvi makazviitirei hazvimeke sense, because vakatozviitawo, otherwise vava vasingazvidi. Mukateera pavakataura vachiti ivo pane pakaendwa kunotwabira ratsano, vanhu vese vakazongononzi pinda mvura, vachibva ipapo ndobva vakatanga kuita mari. So I would have questions, yes, zokuti saka imimi kana musingadi mvura macho makapindirei. But it won't make sense. Why ndiri kuti it won't make sense? It won't make sense because vakatopinda mvura macho. Saka zvekuzobvunza manje takutongovaomberera mako kuti baba makaita makadzoka, makaita makaona kuti makanga mava kusiriko, because ivo havasi nemushonga, ndosaka vakazosiya, like what he said. Handiti? So I think zvandingagona kuzongovabvunza ndezvekuti matodzoka zvachose here, of which I believe kuti zveshuwa zvavakaona uku zvavaiti vakaona havadi kuzvidzokorodza futi. Like what he said kuti vakaona rufu rwavo vachinwa bhodhoro remushonga, I don't think kuti vari kuda kufa, saka havangatopodzokeriko. Animazona saka zvekuvabvunza hangu ndogona kuzwana, but it won't make sense kuvabvunza. So as we conclude, Mukoma Prince, what is your message to the Christian community after having watched the 2 or 3, 4 interviews of the 2? My message to the Christian community is let us be watchful, and let's be very careful with our leaders. Let's be very careful with our spiritual fathers. Let's be very careful with our spiritual mothers. Let's be very watchful to who we follow. If we want some transparent business, or if we want some transparent things of God, let us ask kuti zvinhu apa zviri kufambiswa sei, nekuti tikasadaro we end up falling apart. We end up takuda zvinhu zvinokasira kasira, we end up takushandisa mushonga,
So the Christian community should be very, very careful. The other important thing is to pray for yourself, pray for your family, pray for... Of course, we might need pastors to guide us here and there. Yes, of course, we might need prophets to guide us here and there. Yes, of course, we might need fathers to guide us, to advise us. But the best thing in life is to pray for yourself, pray for your family, pray for everything that you want in your life. That's what I can say for now. Mukoma Prince, sekutaura kwamaita kuti munogarawo pasocial media ipapa muchitokomenda. This time vanhu vanenge vachikomendawo pamusoro pezvamunenge mataura, musazovabloka woka. Aiwa, handibloki, ndongopiswa hangu ndiripo. Handiti ka? Handibloki, ina handibloke munhu hangu. Handiti. Actually, we also have a TV channel. It's fortunate kuti ndatozotaura nemi. I will call you. We also need guidance. We also have a TV channel called Tales TV, TELS TV. We are also into broadcasting. Sengezwa muri kuita izvi papa ndachitokuudza kuti ndoda kuenda kunhamo. Nhamo iyo chatoibroadcasta paichauya kuZimbabwe on Tales TV. We have got a TV channel inini neumwe wangu wandoshanda naye. So I think I will give you the... Yeah, iripa Facebook. I will give you the details of that. Handitika. Aiwa, ndinovimba kuti vanhu vari kuteerera paprogram ineyi vanzwa zita reTV yenyu and vada kuzoziva zvakawanda kuti mukoma Prince wanga uchitaura apa vati vane channel yavo iri paFacebook, rega timboita se rega tinoilikewo timboonawo zviri kuitikawo from South Africa. Aiwa, mukana ndiwoyu ndinovimba kuti vachaita se vachakufollowai ipapa. Mukoma Prince, ndinoda kutendai netime yenyu yamandipa pazuva ranhasi tichimbotaurawo nyaya yakunyanya yaApostle Dunamis. Handina kuda kuti tipinde kwaProphetess Bolt Carter nekuti hamuna kumboshanda navo kana kugara navo. Yeah, that's very true. Ndatoshaya ndodaira kuti kudide mama ndibvunza zvaProphetess. Handisati ndakatombovaonawo face to face. Handitika. Aya, ndinotenda mukoma, muve nenguva yakanaka. Maita basa mukoma Robert. Ipo pakurwisa munhu, because dai ndichida kurwisa inini ndiri kupopa kuda kuburitsa zvinhu zvanga zvakuitika. Ndo pandakatanga kuoneswa zvikanzi zvinhu zvawanga uchiteera ndo zvanga zvichikushandisa. Uyu munhu uyu ane mandate yekuti achiita zvechivanhu, akwini akuita zvechivanhu and achauyisa vanhu mukingdom nokuda kwechivanhu. But uyu prophet ari kukwekwe achaita zvechinamato, achauyisa vanhu muchinamato. And that man of God ari one. Ndiye chete pavarume vese vakaenda kuNigeria, ndiye chete and ndiye one ari close na prophet. Mamunizvisa? So ndo pandakatanga kuona kuti fuck off, life yangu sure ndazama zvinini indinoshanda kwete mbijana, kwete zvaitaura kunzi Dunamis ngaatsvage basa, hakuna anotosenzerana nendosenza, ndinotorima, ndinotoshanda, but hapana at the end chaibuda kana one. Hapana kana one. Zvese zvandaisenza zvaienda kupi? Kuna Queen Mother. Saka iye ndiye anoita kunge munhu akarongeka at the end of the day. Mandinzwisa? Iye ndiye anoita kunge munhu ari kuita zvinhu at the end of the day. Because remember, hatina kubuda mvura tese kupi? kuNigeria. Akabuda ari one. Saka zvese zvaari kutaura kuti Dunamis aende abuser. Baba vanogona kurohwa nevana vavo kana baba vaenda kunotora zvinhu vachida kushandisa vana. Vakatadza mhiko, baba munogona kunetsana because spirit iri pandiri newe haisi kupindirana. But nyika ichiona inomhanya kuti Dunamis ari abusive, Dunamis anohura, but kuti vachiona kuti ndiri kutoshandiswa, anditi inini zvandiri kuita izvi handizirini, but munhu uyu we are belong to this kingdom, but in this kingdom inini ndiri muranda kumunhu uyu. Mandinzwa? Ndiri kufanira kutogwadama kumunhu uyu. Ndowe iri kukingdom iyo. Saka zvese zviri kutaurwa kana zvese zviri kutaurika hapana chimwe chinhu, it belongs to kingdom
sesatanism imarine spirit. Hakuna chimwe chinhu, hapana pandakanoromba inini, hapana pandakabuda ndikanotora mishonga, hapana musi wandakanoita chimwe chinhu, but zvinhu zvese zvakatangira kuNigeria. Ende inini dai ndisina kutoenda kuNigeria mukadzi aingodzoka but vatovata, kana vakatovata nditoriko pamwe vakatobuda vakatoonana, because that guy akazongoya rimwe day akangoti hanzi naprofeti waikuroma anditi, but zvakabva pangoitika kuti handitoripo saka zvese zvaari kutaura about inini ndoda kuti nyika izive kuti one, prophet Jeremiah ndo the main, ndo zimudzi riri kutora madestiny. Mapastors andataura ndoda kuti vanhu kana vaifunga ndiri kunyeba ngavafollowe mapastors andiri kutaura. Zvinhu zviri kutoitika ende vanhu vari kuenda kwaari, once wamupa mari you go down. Zvinoita kunge zvaita nhasi but watorerwa your destiny. Ndino kuti imba yaakavaka kubva paRange Rover chichingonzi ngatitengese ichi, ndototengesa, ndoda kutora mari yangu yes. Imba iyoyo kana indikanzi handaina chinhu chandaita, ndaifanira kuva ndine something anditi, but chese chandabata ndinofanira kutomupa. Anogona kutongokuti mba muna chakati, zvese zvainzi mamaidzi ndinomba mama 200, mukabvunza vasikana vandoziva kuti baba ndo vaibhadhara mari yaitonzi hapana mari musikana webasa. Zvinema zvekutoti pamwe pacho ndikuti hapana chakati, but ndakashamisika ndichinzi handina zvandaita, but zvandaiziva naiye zvaanoziva kuti we are belong in this kingdom. And that's why ndakataura word rekuti handisi kuda kutaura nevoice iri. Platform iyoyo ndo platform yakamanipulatwa pekutanga yaSismeli ikauyisa vanhu, and that platform akuita kunge akubva kuprophetess, akuda kuskointroduce un'anga again kuti achibata vamwe anditi vane pfungwa dzekuti chokwadi chivanhu chiriko cherudzi urwu munhu anogona kuchinja kubva kuprophetess. It's not prophetess kuenda kuna gogo. Those is spirit yekingdom yewakaipa. Munhu ari kungochinja zita kuti achibata vanhu, because those vanhu tu vari mumission yekutodestroya nekutora makariya evanhu. Handiti zvandataura ndichiti ndoda kuti kana paine munhu ari kuti Dunamis ari kugadzira nyaya because akanzi chihure, inini ndindega ndakatoenda ndikati ndinokonfesa because mweya yanga yakundiitisa zvinhu zvisinaonaka. Handiti iwe yekungoti ndaida kungojamba apa ndisataure deep yezvinhu panhu patakapinda nezvinhu. Handiti but zvazondipusha kuti nditaure inyaya yekuti munhu haabati vana vangu kuti wanga wakuda kurohwa nemwana ende wakauraya munhu, wakatsika munhu chichi. Ndino kuti ndakatanga kufunga ndikati dai ndaisenza pakambani, kana kuti dai kwaitika nyaya yekunzi kwakambotsikwa munhu kwagaza. Handiti time iyoyo pamwe munhu abva aita hit and run over atiza pozobuda nyaya yekunzi Dunamis akatsika munhu, ndinofira mujeri. And that spirit chayanga yakuda ndechekuti inini ndichienda kujeri, saka ndaenda kujeri handina chimwe chinhu chandichaita, useless. Saka ndipo unoona kuti vanhu vane varume vavo vari useless, vakatorerwa madestiny. Wese mukadzi ane murume mukadzi anoita zvemanjuzu, murume wacho useless, hapana chaanoita because anogwadama. Spirit you to make sure kuti ugwadame. So ndo pandanga ndapinda saka inini ndawana deliverance. Handina kuwana deliverance day randakaenda pa social media. Ndakawana deliverance musi wa 15 January ndo wandakawana deliverance, ndo musi wandakadili 2025. Ndakatozouya pa platform paipai ndichingotaura nekuda kutodairo nyaya yekuti handisi kupenga, but zvese zvaitaurwa naPrecious ngaataure chokwadi kana achida kupona oro kana achida kubatsira vanhu. Anozviziva kuti mweya waari kushandisa hauzi mudzimu. One is satanism yemarine kingdom, because kubva kuna Jeremiah ndo payakatorerwa. Saka zvese kana vana vemba mavo vakada kutarisa, vana vemba vanofanira kutoona kuti sure pakatangira maproblems edu ndepapa, madestiny edu akatangira kudonha apa. Musi uyu ndo pakatanga kuitika zvinhu izvi. Handisi kutaura zvinhu zvemutv, ndiri kutaura zvinhu zvandanga ndiri, but ndaitya kuzvitaura, ndanga ndisingakwanisi kuzvitaura, but usiku hwanhasi handina kurara. Ndanzi kana wafunga kukonfesa because waponeswa chienda unoreurura zvese. So that's why makangondibva manditangawo ndofunga maona ndakaenda ndofunga pa platform yekwasismeli handina kutenderwa, but bot katakataura 1 hour 30 minutes. Handiti inini ndangoenda ndichida kuti Mai Kim wanga vachikomenda chakati, ndakabva ndangonzi zvese zvazvina basa izvozvo, iwe uri abusive, iwe chichichi, nyaya ibva yangoitwa sei. But ndakaziva kuti that page ratorwa again nethat spirit, rakucontrolwa nethat spirit. Ava vari maadmin ari kufunga kuti ndo ari kudaira that page, ndoda kuti muone kuti rinodestroya sei, riri under that spirit. And that spirit again yakadzoka ipapo to the end anga akutoita kunge munhu ari kutoadvertisa basa rake
ipapo ndo maitiro emarine spirit inotonga 2 minutes inopedzisira yakubita mese munogwadama. But inini ndaizviziva, ndakanga ndisingadi kutaura, but mumwe wangu akaenda kunotaura nezvinhu zvana mai vangu kuti mai vangu akazodai chakati chikazodai mwana wakaida murowa, mwana wangu ina ndaumboda undirowa anditi, but azviziri izvo yeye wakazodai. So please ndinoremekedza because ndamai vemwana wangu. Dai ndaida kufumura ndaimufumura zvinhu zvemumba the way akandifumura ndo yandaimufumura. Whether ndaigona kutotaura kuti chakati chakuratidzai dai akuratidzai another chakati because pane chakati, ndo zvinhu zvandaigona kutotaura anditi, because ndine zvinhu izvozvo hama dzacho dzinozviziva zvandinogona kutotaura zvekuti one day anozvidestroy. That's why akatanga kuchema paakanzwa kuti ndakukwira paplatform. Hakuna munhu aritaura chokwadi anochema ngabve ndinozviuraya ndinozoita sei, no. Saka please Zimbabwe, I know vanhu vari kune dzimwe nyika, inini ndakanga ndapinda muzvinhu izvi nekusatoziva anditi, ende ndanga nditori munhu airamba zvinhu nchimboramba ndichita sei. Ndofunga vanotoziva patakatobva kuNigeria pacho takatombonetsana wiki iroro, ndikatombotuta bhegi ndikabva for 2 days 3 days tichitombonetsana nansina kana girlfriend, but taitombonetsana anditi. Ndozvodzoka paya spirit iyo inokuita benzi, but this time ndakawana deliverance inodarika zvinhu zvese. Ende pane a lady waakataura nezita achiti this lady ndoda kumutaura nesenemu yake. That lady ndo pandakaita mistake inini, haizi mistake but ndo paida kuti Mwari andideliver pakundisanganisa nemunhu yeye, because vamwe sandaingosangana navo vanga vari easy, vanga vakato vanhuwo vari, because spirit inokuattracta vanhu nemanjuzu chichi, vasikana nemanjuzu ndo vainokuattracta. But pandakabva ndasangana nemusikana waakataura kuti uyu musikana uyu ndoda kutaura nesenemu, ndino kuti nyaya iyo yanga yatoitika yatopera pato no more than ndofunga 6 months patoitika nyaya iyo, but yakaita kunge nyaya nyowani. Akatanga kufyuma, akatanga kupopota, akatanga kupenga. Ndino kuti munhu iyeye ane 20% mulife yangu yekuti ndiwane deliverance, because munhu anotonamata. Ende chinhu cha whether vanhu vangataura kuti kana ainamata sei akazokuda chichi, inini ndinotaura kuti munhu angatumwa kuzondideliver. Musikana wakataura nesenemu kuti uyu ndinotomutaura nesenemu because Dunamis akaita mwana naye akazodai. Musikana ye akauya mulife mangu kuti ndideliver because one aindinamatira tichitotese zvauri kuita izvi hazvina kunaka. Mwana wako mangwana anozoti chii, akaona wakabata chihari, mwana wako uona kuchikoro kwaanoenda kune varungu kune chii, anosekwa kunzi baba wako uona unobata chihari, ndakuita wakuita kunge muroyi, ngatinamate ispirit iri kukushandisa. Munhu iye akacontributa deliverance yangu. Whether nyika ichati ihure, inini ndinomuona kuti Mwari anga amutuma kundideliver. Ndiye munhu akatomira pa 10% kuti ndizoteerera voice riya raitaura muupenyu hwangu randairamba, kuti ndizomira ndizodzokera pakare. Kana vanhu vachida kuona kuti musikana ye pane zviripo paari, ngavaone kufyuma kwaakaita nezita. Mamwe mahuresa aingotaura achimwe akazodana nengazoda, but paakasvika pamunhu yakati uyu ndomutaura. Why? Mandinzwisa. Ende kana achiti ndine munhu ndakaita naye mwana akauya, sei asina kuataura achiti ato nemwe munhu nemwana, vanhu ngavazive nyika yomweya unogona kutadza kuinzwisisa but iri strong. For now ndozvinhu zvandoda kutaura kuti please be very careful. Mapastors vakaenda kwaJeremiah, please tsvagai help, tsvagai deliverance. Ndinotoshuwa kuti Mwari wandakawana mumuwane kuti madestiny adzoke, zvipo zvenyu zvidzoke, because urombe hunotowedzera, because already mune zvinhu zvamakatogamuchira zvakachinja destiny yenyu muchimupa, because anokupai mari, mutambira mari, watomupa destiny yako. Wakamboti garai namadhamu makutanga relationship kuti uko wakaenda sei? Kuenda kwazokuradza mapictures maendere kwakaita kwaJeremiah akangonditaura kuti ndaida kuenda kwaTB Joshua, ndiva ndazosvika kwaTB Joshua kwazara, ndiva ndangozonzi because kwaTB Joshua kwaida kubhuka what siva ndazongoti gamsagana the man of God, ndo maendere akaita kwaJeremiah. Handi pamazita Apostle Dunamis, Prophetess Botcat, zita rinobva kudenga rinobva kukingdom Dunamis handiti kumashure uko ndichiri kumusha, because ndaimboita kabusiness kumusha, ndiri kumusha ndakaita a prayer group pamba yaitoya vanhu vachinamatira, because ndine imwe hama yangu yakarumwa nechinhu ikarwara serious, yatendeswa kuchipatara akunzi haachatauri, haachafemi. Saka asvika kuchipatara akabvanzi munhu kumusha kwainzi kana kwakumazorodoka ukasvika kuchipatara munhu ari serious, zvinobvanzi dzokera naye onorara mozomukira mangwana makuseni. Manesi anenge aona kuti munhu hakuna kwaachaenda, tinogona kukonzeresa transport yekuzotakura bhodhi kudzoka chichi handiti. So ndakabva ndatoenda ndati vangu vari tete vangu,
ndatozvinzwa ndanonamatira tete vaye munhu anga akusafema akufemera kure vanhu vese vangogara vapusa ndino kuti munhu ndakamusiya akufamba same time iyoyo handiti so kubva ipapo vanhu vakatanga kuuya pamba vachida kunamatirwa kudzamana ndazongoti no ndinoitawo zvimwe zvinhu zvandaita ndairima matomato chichi zvepamusha zvezvi handiti so ndazopesana kuti no ndichangoona vanhu na3 o'clock every day na3 o'clock vanhu saka vanga takazinge takuzara mudining ndichitoparidza imomo kusvikira ndatumidza kagroup kaike kuti Dunamis Healing School because ndaida Pastor Chris na Prophet Emmanuel Makandiwa ndo madhezi etu mamento tukwa Prophet Emmanuel Makandiwa vanhu vaitonditi idzi dzinenge dzakaromba nekatawe because nasingasei katawe kewhite kaike ndaida Prophet Makandiwa madhezi acho and ndaida Prophet Makandiwa ndinoti madhezi acho ndinoda Prophet Makandiwa ndi munhu andinongoyemura mucharacter so ndo pakabva patanga Dunamis ndazouya Dunamis iyo hainaumira yakabva yanotanga futi kupi kuchiredzi taitova nemat-shirt akanzi Dunamis power chichi anoiti oil yangu yaitonzi Dunamis oil handiti saka ndo pakangofamba zita rekuti Dunamis vanhu vangonditi Dunamis tazoya kunoku ndo pandakazotanga ngoti Dunamis chichi Prophetess Bolt Carter vaiti vachiparidzawo vaiti ndiri simbi inodya dzimwe simbi ndo pakazongobva Bobo Jani mandinzwa saka ndoda kuedza kutaura chinhu chimwe chino vanhu ngavave careful maspirits aya achuze munhu asina gift anochuza munhu ane gift whether ndi musician whether ndiani achuze munhu asina gift aripo pakudestroya magifts kana ari pastor kana ari musician kana ari businessman munhu ane potential mumabusiness ndo mweya iri kutotageta vanhu ende mweya iyi haicharevi kuti iri kusanganikwa kuti yanotorwa kuNigeria nemuno mamarine spirit arimo mandinzwisa ndoda kuti vanhu vanzwise because vanhu vachazoti ndo kwakabva zvese nemamarine spirit ekuNigeria no manjuzu ayaye ari dangerous vanhu ngavasawoshipe zvinhu zvezviya zviri demonic mwetsvina musanyeberwa vanhu vachizoti ti manjuzu echakati njuzu mupepereki njuzu muchichi mwetsvina zviri musatanism zvinokupa nhasi mangwana zvinokutorera zvinodestroya madestiny zvinokanganisa vanhu whether munhu azvifolowa azvitenda azviteera but mangwana saka mapata atinoinvitwa don't go kumapata aya because ndo muri kunoinitiatwa vanhu muchinzi tiri kuenda outing tiri 5 tiri kunomwa mawaini tichifara ndo muri kuinitiatwa ndati mukubatanidza mari muchichinjana ndo muri kutorerwa vanhu madestiny ndo muri kutorerwa vanhu mapowers ndo muri kuita kuti man of God afunge kuti it's better ndite chivanhu chechi ndakutotanga kuita gimmick atorerwa destiny yake akutanga kutobika chiprofita akutanga kuita zvinhu zvefake imarine spirit kwete kuti munhu ana gift munhu ana calling ane calling but vanhu vari kumanipulatwa and social media page ari kutoma spirit iyo inoenda every area ichida kunotonga zvandinotaura kuti ndakangoenda pasisimeli less than 2 minutes ndanga ndakutoatako ndinda ndatorong but alright manzwa side remunhu korangu hamusati marinzwa aiwa munhu wese saka unozoona kuti iyi platform iyi already yatorwa futi again but ona tafadza togona kuti iwewe naPrecious muri vanhu vakarorana vakachata mumarriage mune maissues hatisi kuti here masvika palevel yokuti naPrecious makuda kungoparadzana nekurwadzisana No. saka iwewe wocreata nyaya yemarine spirit kuti ari musatanism ndomaanga iwewe bvonziwo wakatsika munhu muda kusvibisana but zvinhu izvi hakuna but nyaya yedivorce iri kunetsa usati wapindira ipapo chakaita kuti munetsane murambane chii aiwa ndo nyaya yanda ndichitaura yekuti pakazobuda nyaya imwe musikana yekunzi yes ndo pakabuda nyaya ndo chakaita kuti munobva ati inini handichadi handiti so inini handina pandingagare panapa ndichiuya nditori munhu akatokwana ndofunga dai vanhu vakateerera kana pamatoteerera handina kutaura zvinhu zvembedroom handina kutaura zvinhu zvemumba ndataura zvinhu zvekumarine kingdom zvinhu zvekuspirit ende ipapo ndoda kuti vanhu vanzwisise zvaakataura nezuro nezvinhu zvandataura zvakasiyana but dai ndada kuuya nesaidi rezvaakataura ndaitaurawo zvesaidi iroro saka handipo pakuda kumurwadzisa ndiripo pakuti vanhu vawane salvation but nyika yedu chainotenda ndechekuti munhu akauya achiita zvandaita izvi zvinongonzi wagadzirira munhu nyaya but ndati ndoda kuti muone maman of God andataura ndoda kuti muone vanhu vemufamily mavo make macho inini vanhu ngavaone inini kana ivo vanofanira kuona kave mufamily mavo vatorao magifts avo vachisafa no kufamily kwedu hakuna wandoti ndakatora gift because kufamily kwedu zvagara zvaingoitika inini ndini ndaishandiswa kufamily
but mhepo iyo zvayaita manje yaisunda zvinhu kuti kufamily kwangu ndiite kunge inini ndini muipi, ndini chete ndakatora chakati, ndini ndaita chakati, handiti zvekuti munhu wese aingoti babano handiti. Saka mweya ndo maoparetero awo unosvibisa inini. Mweya waishandisa handipo pakuti ndoda kumukwadza kana kuti ndoda kumudestroy. Dai ndada kungomukwadza zvandataura nhasi ndo zvandaifanira kunotaura first day. Saka tingati Precious paakatanga akanga aine calling here kana kuti zvinhu zvaakatonoti kuti zvinhu zvangu zviite beta nditsvage chimwe chinhu chinoprofitisa kana chinobatsira vanhu. Inini ndotenda kuti paari atori munhu akatodanwa, paatori chamwari chitori maari, but ari kuovertakwa nechazopinda maari. Ndati remember, alright, kana ndikanzi ndaronga nyaya chinhu chakauya akachiaccepta. Ndati kana ndikanzi ndaronga nyaya handironge nyaya yekuti ndoda kuti vanhu vemuchechi vese vaparare one day. Mandinzwa? Ndati handironge nyaya yekuti toda kuti tichisvika paairport munhu achatitambira ndiye atambira equeen, ende munhu yeye life yake ichatova scandal zvekuti ndiye achava adriver waqueen. Ndati zvinhu zvandiri kutaura izvi vanhu ngavaende vanotarisa zvinhu zvandiri kutaura izvi. Saka kana ndichinzi ndoda kumudestroya handisi kuda kumudestroya, but munhu wandinotonamatirawo kuti mwari ngaavhure maziso, whether ari kufungwa ndaakuenda muchivanhu, but ngaavhure maziso aone kuti chivanhu tiri kuti wakushandiswa nespiriti. Hauzozviziva here kuti even chiprofita chandiri kuita ichika ndikushandisa satanism. Ndati hatisa kuhwanda nekauignorance. Hautadze kuzviziva. Ndati inini kuti ndati nditone time yandaizvinzwa kuti zvinhu zvandiri kuita izvi hazvisi right, ndofanira kusiya zvinhu izvi. Kwete kuti ndatsinzinya mweya muswena ataura kana ndarota ndega nditori normal. Unotozviziva kuti zvinhu zvandiri kuita izvi hazvisi right, handiti zvinhu zvandiri kuita izvi. Baba unotoziva kuti ndikabva kumvura nhasi mangwana zvinhu zvangu zvinototanga kufamba, handiti. But zvinhu izvozvo hazvigare, vanhu ngavasiyane nazvo. Zvine mhepo yekuti zvinototakudza munhu, unoita chihure, unoita zvinhu zvisinganzwisike, maspirits. Saka tingati doro rekunyabhira rere iwo hauna kuvharwa here kunzi doro nderatsano riri doro re handizozivi hangu. Hawa kureflecta nawo no, ipapo ndingofungawo zvangu saizvo. Ipapo handizivi, but ndinoda kungotenda zvandakataurirwa izvozvo kunzi no tsano vari kuitira zvinhu zvavo handikupi chichi. Kana zvanga zvingori zvekuti zvakarongwa handina kuzviziva, handiti. But handidi kukunyeberai. Zvinhu zvandiri kutaura ndoziva kuti vanhu vanogona kutaura ndatiteerai maman of God, handiri kutaura. Kana paine vanhu vanotovaziva ngavatofona, kana kusafona kungocheka life yavo kubva 2019 inovaudza vega. Kune maman of God yekuti pakamboita time yekuti lockdown vanhu vaivha tomboti machechi akaputsika, but vanhu vakadzoka back machechi avangu ari ngoflow because munhu wese aiziva kuti lockdown. But ndatichekai maman of God yavo, handiri kutaura nezvavo. Hapana. Zvinhu zvakatooma. Kune mamwe handisiri kutokwanisa kutaura, mandinzwa, vakatombomhanya kwana mutaro kunotanga machechi kuti udaita sei, but izvezvi unopedzera wadzoka futi, uchapedzera wakubhega, uchapedzera kugara nevanhu, but uchinyatsoziva kuti handizi rini. Madestiny akaenda naJeremiah, vanhu vakatorerwa magifts. Kwete handisi kutaura zvinhu zvekuda kusvibisa zita remunhu kana Precious, alright, kana chida kusvibisa raPrecious waenda taura Jeremiah. Ndadi ngocreata nyaya ndichibva apa ndingodai. Pamakaita mari pamunoti pazuva matozi nhasi tashandira vanhu tanamatira vanhu, makabata mari? Ndotofunga kuti pataiti ndofunga tasenza zvekungoti vanhu masenza kuma 4-5,000 per day. Zvekutoti masenza hamuna kwamaenda, makangogara pafoni, muri pafoni, vanhu vari kuuya, ndo zvazvitori. Mari inopiwa vanhu here ndezini? Kupiwa vanhu kupi? Like kubhadhira something, kutenga kupa mhuri yenyu kuita sei? Aiwa, imari yamuti munotoshandisa. Ndo mari yekutoti imari yekuti munoshandisa. Ndosandati kwandiri mari idzodzo ndaitodzibata. Kwete handisi kutaura zvinhu zvegore rakapera, ndiri kutaura zvinhu zvegore rino, kutochinja, kuti ndakutendeuka, kutosiya zvinhu. But kwete kuti ndanga ndisingaona chakutondishayisa kuti ndiwe ndisagare ndine mari, zvinhu zvangu zviite kunge zvaoma. Inhau yekuti ndatendeuka, whether afona pafoni ndiritomudza kuti handichaiti izvozvo. Mandinzwa? Apostle, saka zvinotombobatsira, zvinopedza maproblems evanhu, but zviri satanic. Baba, mukingdom yewakaipa chinokonzeresa isosi yabva chinhu, but healing irimo, but sosi yabva healing ndo inotaura. Saka hazvirevo kuti munhu aenda kwaenda kuna sekuru vanorombesa haiti mari, but sosi yabva chinhu ndo ine nyaya, ndo inozoonekwa mangwana firo yemunhu. Inini ndakaona mafiro angu ndichimwa mushonga,
zvese ndofunga ndakazvitaura painterview yekutanga ndozvinhu zvandakati ndakaona mafiro angu nchimwa mushonga ndichitora bhodhi remushonga ndichimwa handisi kubika nyaya kana kuita sei zvinhu zvandinoziva zvinhu zvandanga ndiri but inini ndaishandiswa saka munhu paanozouya achiti adhunamisi aindihurira dhunamisi aindaiso iye akada kuuya achitaura chokwadi anototaura kuti murume uyu zvaari kutaura chokwadi tinozviziva pamwe nguva yacho ichakwana saka vanhu vawakabatsira vari kukuona right now tafasi kuti zvechokwadi munhu akatibatsira but akatibatsira nesatanism no ndino kuti zvafanira ndichitaura kudaiswa nditi ndo pandaiti nezuro vanhu vazhinji vanga vakuuya kwandiri vanouya kuzobatsirwa neni vaitova nepicture yekuti tiri kuenda kumunhu anoita zvemushonga atori munhu wekuti andoya achitoti munhu wamwari hamuiti here zvekuti mari ingotobuda handiti ndiye munhu wekuti ndiye munhu aitoya kwandiri akwaiuya mukristu because mukristu aitoti achingopinda padhoo anotoona kuti mumandapinda hamuzi mechinamato there's another kingdom yato muno because room yangu yanga isiri yechikristu ndada kubvunza pai nedressing yeye zvaibva kupi ndosaka ndati zvanga zvisiri zvechikristu saka hakuna munhu aingostepa otopinda murumu ototi man of god ndinamatire pavanhu vese vandakabatsira hakuna anotaura kuti ndakamuturika ruoko ndikamuti nezita rajesu hakuna because zvanga zvisiri zvamwari saka ini pandauya kumba kwenyu kuzoita mainterviews pe makanitorera chii chei changu gift yangu handiti mangouya kuzosenza hazvina kutora gift time iyoyo ndozviziva sei nhasi chinhu chamunofanira kuziva nazvo handiti chinhu chamunofanira ndati inini ndiri mukingdom handiti imimi muneni pane pamwe pekuti zvakafanira ndapinda mushopu handina chinhu chandatora imimi ndiri ngokubhadhara sevhisi yenyu thanks bo motoenda kwamuri kuenda zvamufanira kuti maenda kunoita interview nasekuru anoita zvechin'anga handiti muri ngopiwa mari iri kubva mbiya thanks wedza sekuru vane urombwa kuseri vane zvavainazvo imimi kana muchingozva kuti mwari inini ibasa iri ndoda kuti nyika izive chokwadi handiti hamuna chinokuafektai but chichazokuafektai one ndechekuti tichatendera zvinhu handiti tobva taramba ndino kuti ndakaita hasha ndichiona mwana ari panonzi ndofunga ari panonzi prince anonzi paida moyo prince mazorodze mwana wekutriangle kanditi mwana wekutriangle but ndino kuti pakabuda nyaya idzi akatanga kunditi at first akatokomenta achiti baba totenda mwari manga muri muhari handiti ini handina kudaira that comment because ndauza ndikadaira comment inotrigger zvimwe zvinhu handiti vanhu vachafunga kuti chokwadi munhu yanga ari muhari handina kudaira ndofunga saka ndofunga uyu aionawo macomments aiuyechi kwangu ndopaakabva azokonekta naprince weuyu aibva tanga kutaura prince ndino kuti prince akandibackfira akanditi but taita mhanya tanzwa one side of this story tinofanira kunzwa masides ese ndikamuti kutendeuka kwapauro maida kunzwa mudzimai wapauro here kuti auya achitaura kuti baba vachokwadi vaidambura musoro vanga vatori munzira yekuenda kudamasco asangana namwari ndini ende zvinhu zvandanotaura handina kunotaura precious ndataura inini zvinhu zvandaitiswa nemanjuzu saka iwe uri kuuya wai uchizondifesa kuti hatina kunzwa another side saka iwo kuchechi kwenyu kwauri kuenda munhu akatendeuka akamira uchanodenza here mukadzi wake kana kuti mukadzi akamira akakonfesa uchanodenza here murume wake kuti toda kunzwa kuti baba ava zvavataura kuti vaipomba ichokwadi here vaipomba saka chechi yanhasi yapindwa nemweyo naiye mwana endotomunamatira kuti dhimoni raakamupfeka haasi kuzviziva but akanyangirwa whether wabuda ukatanga kutaura kuti pakati pakazodai baba vari kunyeba ndakonfesa kuti inini ndakatadzira mwari there's no need yekuya uchinitema nedombo kuti wakataura kuti wakapomba that's why ndazouya ndichiti no imimba makangonditanga manheru ndofunga maona zvimavhidhiyo anditi ndikati good ndouya because ndine vanhu masocial media akawanda andi approach uyatitaure uyamutaure nyaya ndikati no handisisina but imimi chandakupai respect iyo ndechekuti muri munhu wandakatombogara naye pasi ndofunga for 3 times tichitanga zvinhu izvi that's why ndakaenda futi even kwameli ndandisingadi kuenda kwasisimeli but ndakazoziva kuti no iyi platform iyi havasi kuziva kuti platform yavo yatotorwa nethis spirit and that's why ndakaenda ndikati no ndo imwe platform yatakaenda saka zvese zvandaita handina kuita nekuti ndoda kudistroya munhu kana basa rake richitoenda mberi ngaaende mberi kana achitoramba achiita chihun'anga chaari kuita kana chechi yekukwekwe ichitoramba ichitokura ngavaramba vachitoita izvozvo whether maattacks achauya
ndakatozviziva because zvinhu izvi handina kutanga nhasi, zvese zvakatoitika nezuro ndaitozviziva kuti zvinhu izvozvo zvichazonditeera wedza ndakwira pakadai ndaizoteerwa nezidombo iro rekunzi do you know kuti munhu wamuri kuteera uyu akamboita chakati chaindikoromora kubva apa, do you know kuti ukadonha waapa uchienda pasi zvinorwadza kutanga kudonhera uri pasi. Saka it's better kuti vanhu vazive zvinhu zvandakasangana nazvo. Handina vamwe vakanditi sei aenda pasocial media akadingonyarara, ndaiuya pasocial media ndichibatsira vanhu. Saka musanditore wrong, ndofanira kudzoka back pasocial media ndoudza dai zvinhu zvakaitika kuchechi kumusha kwaMurewa ndakaenda kwaMurewa ndakanoti hama dzangu ndaipomba ndaitadza ndiregere, but chechi yandaishumira kana kuti vanhu vandaitaura navo isocial media. Saka don't blame me kuti waiwazoya pasocial media kuzotendeuka. Munhu ada kutendeuka anongotengete kuti inzira yasatani yokusada kufumurwa. Plus ndakaona kuti hanzi nevamwe mufundisi mwana akataura naye Satani anotengera vanhu data rekutoataka vanhu munhu anoshaya kana mari yedanjika but atenga data rekuti ndati kuvanhu vari kutoteerera apa kune ndakataura ndikati marine spirit haipinde mumunhu zve2 minutes ispirit inogara mumunhu ispirit inogara mumunhu 24 hour zvichireva kuti kana maane manjuzu ari kukontrola life yenyu, manjuzu yawo ndo anoswera nemi ndo anogara nemi haakusiyei. Chese chamuri kuita muri under that demon, muri under that spirit. Whether watuka munhu, do you know kuti that spirit ine rough, that spirit haina respect kumunhu. Mandinzwa mweya unotaura zvaunoda. Ati ndiri kuti Tafadzo vanhu vawakabatsira vari kuona program ineyi vari kunze kwenyika vaitumira mari pamukuru paworld remit nhasi vari kukuona so vanyatsoti zvechokwadi munhu akatibatsira nesatanism hongu zvinhu zvedu zvakafamba toti we delivered, but nhasi ari kutudza kuti hama dzangu ndira kuuteurai kuti mabatsiro andakakuitaka it was devilish. Vanofila sei? Ndofunga pandakatoita vhidhiyo yekutanga ndakatoti ndinokumbira ruregerero kufamily yangu, ndinokumbira ruregerero kuhama dzangu dzese anditi ende ndinokumbira ruregerero kuvanhu kunyika yeZimbabwe. Ndakaita ndisingatozivi ngundinzwa chinhu ichi hautange uchiziva. Ndati kutaura zvandaita izvi hunge wakutozoziva wane simba. Vese mamen of God are ari kutomhanya kana achitonamata ari kutoenda kumasowe, ari kutonamata kana achitopfugama ari kutonamata kuti Mwari chii chiri kuitika mulife yangu. Havasati vapiwa that revelation kuti baba kwamuri kuenda muri mukingdom iyi. Saka kuti uzooneswa kingdom iyi nezvese nemaoperatera nemaitira aita zvinhu inhau yekuti unenge wapiwa meso okuona. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.